Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi waumwe musi. Munozviziva imi kuti isusu hatimire tinoramba tichitenderera nenyika yeZimbabwe tichikupai nyaya dziri kupisa, nyaya dzebudiriro nenyaya dzepanenge pachikundikanwa kunge pachiitwa basa nemazvo. Koka tiri maziso enyu tinenge tichikuonerai kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to DREWMAS MEDIA. DREWMAS MEDIA, taking you to another level. Uthini Stando? Ngiyaphila muri yeZimbabwe, ngiyalibingelela namhlanje ngethemba lapha elikhona silitholeli kahle. Namhlanje phela sibuyele indaba ezitshiyeneyo njengoba likwazi ukuthi thina siyahamba sibhoda sibona ukuthi kwinokwenzakala eZimbabwe endaweni ezitshiyeneyo. Namhlanje sibuyele olunye udaba olutshiyeneyo kulalolwane lolujayeleyo. Chera nasi muri kutaura muchiwanza speed kuti ndisanzwe ndebele nayi. Nhasi tiri kuda kutaura pamusoro pevana vari kurarama nealbinism. Tiri kuda kuti timbonzwa kuti vari kuvachengeta zvakamboya sei mupfungwa dzavo, chii chakanga chaitika, rini kuti wazoti ndakuda kuti ndishande nevana vakadai, chii chakanga chaitika, chii chakapinda mupfungwa dzavo, rini? Ndo nawe iripo. Muri yeZimbabwe namhlanje esikubuyele lapha ukuthi sikhulume lo muntu owacabanga obuya lo daba lokuthi ayefuna ukugcina abantu abaphila le-albinism, ukuthi yena ufuna ukuthi ebagcine banakekele. So yindaba esebesikhuluma ngayo namhlanje. Muri yeZimbabwe ngiyathemba lizathola ukufunda, lizafunda kulolu hlelo esizathi silinike lona. Likwanisa ukuthi phela lapha nxa lilabantu abale-albinism eliphila labo, likwanisa ukuthi libancedise. Ndo pane chinangwa chikuru kuti kana tiri tataura nezvenhau vaya vanobatwa pamoyo, vaya vane chido, vaya vanoziva kuti kurarama kwavo kuraramawo kwevamwe vanhu tinge tichita chip in tichibatsira. Sezvamunoziva vanhu vanorarama nealbinism vane mafuta anodikanwa, iwayo anonetsa kuwana especially munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatinenge tichiti imimi vanowana, imimi vari kunzvimbo dzakasiyana siyana munge muchibatsira. Muri yeZimbabwe ngethemba ukuthi liyakwazi ukuthi abantu laba baphila indlela echiyeneyo noba singabantu one but bale mafuta abo abawagcobayo abafanani lathi ukuthi namhlanje ngcoba amafuta la kusasa ngiyayitshintsha. Bona bala mafuta abawadingayo ofuthi liyakwazi ukuthi amafutha angikhona ukuthi size siwathole angananzima, sibo bonke abawakwanisayo ukuthi bawathole. But kulaba ababona ukuthi hayi bayakwanisa ukuthi bencedise, hayi muri yeZimbabwe umnyango uvulekile ukuthi libuye libancedise phela. Uthiwa izandla ziyagezana, sazi ukuthi kusasa la uyabuza ncediswa njani. Maoko anogezana. Muchishona tinoti dzinofura nzivane ezvikomo zvemutunhu umwe. Don't forget to subscribe to DREWMAS MEDIA. DREWMAS MEDIA, taking you to another level. Chera mama taura zita renyu? Mati munonzani? Vanondiziva. Mina ngingi-opa mpofu kodwa abaningi bangazi ngingoChera. Vasingandizive ndinonzi Shumba, the roving reporter, Andrew Neshamba. Makadi kumativi mana kwese kwamuri. Ini ndinoitwa Muzvare Loveness Mainato. Ndiri ni mukuru anotungamirira sangano neHusope yatinoti Albino Charity Organization of Zimbabwe. Ini pachangu ndine vana vaviri vaneHusope. Mukuru ane makore 22, mudiki ane makore 13, ave kuita form 2.
Saka ndingati kutanga kwakaita sangano iri harisi sangano rakavambwa murufaro kwete, isangano rakatovambwa mukurwadziwa kukuru, rikapfuura nemuzvipatara, nekuti ndakamboita nguva yekutopinda muchipatara nekuda kwematambudziko andakanga ndasangana nawo. Ndingati mugore ra1999 ndakabereka mwana wangu wekutanga, iye musikana anonzi Lynn neHusope. Zvaive zvinhu zvekutanga kwandiri. Saka chiremba havana kukwanisa kundibudira pachena kuti mwana neHusope. Vakangoti makatsvukawo zvakanyanya, saka mwana achazosviba pamberi apo kwapera masvondo kana maviri muchaona mwana achitanga kutora ruvara rutema. Takazoti tagara masvondo maviri aya, ini nemurume takatanga kunetsana kuti ko mwana haasi kuita ruvara rutema, haasi kusanduka sei. Saka patakazoshanyira hama dzemurume vakazotanga kushedzana, vana tete vakakokorodzana vakuseka vachiti yaone zviri pano, wati wamboona musope here? Ndo pandakatanga kukadzika ndakubvunza kuti saka kureva kuti mwana wangu musope here? Vatotanga kuseka, vakatokokorodzana vakamuisa pasi paloni kunzvimbo yavaigara muHatfield umu. Vakati vasati vamboona musope, uyaimuone musope panapa. Saka zvakandidhurwadza zvikandidzimba zvikuru. Takazoramba totonetsana nemurume, murume akunzi iwewe hausi kuziva here kuti mwana wawagamuchira mukati memba ino iyi neHusope ndiye ari kuti tisangane neminyama. Vana bamudiki vachotaurawo kuti zvinoda kutofambirwa nekuti mwana uyu haangozvarwe chete, saka zvoda kutofambirwa kuti tinzwe kuti kosei mhuri yawirwa nemunyama mukuru kudai mwana aita Husope. Asi vekumbawo kwandakaberekwa, amai vangu vakati aiwa kuda kwashe, ngatigamuchirei zvatapiwa naShe. Vaimuda zvikuru mwana iyeyu, vakamugamuchira vachidzidzisa vanhu vari pamusha rudo nemwana iyeyu, zvekuti ndichiri kutonderera chimwe chitiko chinoita sechinondisekesa panguva ino kuti mai vangu vaitora mwana uyu vachimugezera mudhishi ratinofanira kunge tichekera muriwo. Vanhu vachingobvunza kuti kosei muri kudaro, iyo madhishi ekugezera aripo, vaitaura kuti mwana uyu ganda rake rakanyanya kukosha zvekuti haafaniri kusangana madhishi nesu, zvinozomukanganisa. Saka vaizomanikidza munhu wese kuti achekere muriwo imomo mudhishi iro rambogezerwa mwana adye. Asi ndinoona kuti zvakabatsira nekuti isu sezvo tanga tiri vadiki panguva yacho taisaziva kuti vari kuzviitirei, asi ivo semubereki vaitodyara rudo kudzidzisa kuti hatifanire kusema munhu neHusope. Takazozvidzidza pashure kuti ndo zvavaizviitira. Saka tabva ipapo amai vakazotorwawo nenguva, vakabva vashaya mugore ra2002. Ndo zvakabva zvaita kuti ndibve ndachizodzoka kumusha, nekuti pakanga pasina mumvuri uya waindivhumbamira nekundipawo kunyaradzwa nemufaro. Saka vekwama dzemurume wangu vakatora mukana iye kuti vachindidzosa kupi, vachindidzosa kumba. Saka ndadzoka kumba, ndakasvikawo ndobva ndagamuchirwa nehanzvadzi. Ndagara ndobva pabarwa mwana mukomana wechitatu anova iye akuita rugwaro rweform 6 pari zvino, asi akauya ane ruvara rutema. Tazogara murume wangu angaenda kuBotswana kwaangaenda kunoti akanga ati aenda kunotsvaga basa ikoko. Ndakabva ndaita pamwe pamiri, ndamutera ikoko ndakaita pamwe pamiri. Ndobva ndazobatsirwa mwana futi iye wandiri kutaura mukomana neHusope. Ipapo ndo pakazonyatsa kubuda matambudziko makurusa, nekuti mwana uyu haana kuzobva atogamuchirika zvachose. Vakabva vati ina ndichakwanisa kudzokera newe nekuti zvabuda pachena kuti iwe ndiwe uri kuita vana vakaremara, wadzokorodza futi kuita mumwana neurema, dai anga ari umwe chete taiti zviri nani. Saka nokuda kwezvozvo ndakabatikana ndikapinda muchipatara, kubatikana kuya kweinonzi depression. Ndikapinda muchipatara ndikarwara zvikuru, asi hama kwandakaberekwa vakaramba vachindipa rutsigiro, vachindinyaradza vachiti aiwa zvina nemhosva munhu gamuchirai sezvamapiwa naMwari. Nekudaro ndakati ndakarara umwe musi, ndakaita sendinosvika panzvimbo yandakasvika paita kunge pachipatara kunge pai, asi ndasvika pachipatara pandakaona kumadziro kwakanyorwa zita reorganization kuroti yakatobva kuna Mwari. Chiroto ichi panga pakatonyorwa kuti Albino Charity Organization of Zimbabwe, sezvazviri zvatakatoita pari zvino, zvese nelogo racho ranga ritoripo pachiroto ichocho. Nokudaro ndakasumuka ndobva ndaenda kuMinistry yeSocial Services kunharaunda yedu yekuno kuchitungwiza kunonzi kwaMakoni. Ndakasvika kuona baba vaibatsira vainzi vamukucha vaishanda ipapo, vachibva ndibva ndabvunza kuti ndiri kubvunzawo organization yealbinism inobatsira vana vaneHusope
ndiri kuda kubatsirwa zvakawanda nekuti ndega handisi kuzvikwanisa. Vakati inonzi chii? Ndikati inonzi Albino Charity Organization of Zimbabwe. Vakandiseka vakanditarisa vakati hatina kumbonzwa organization yakadaro muno muchitungwiza. Imboendai kutauni munobvunza. Kana maiwana mozoya motiudzawo. Ndobva ndanobvunza kutauni handina kutombosangana nayo. Ndakazovafonera baba mkucha ndikati ndaishayiwa asi kumwe kunobatsirwa masangano anobatsira vaneHusope ndekupi zvikanzi. Mai ichi chiratidzo chekuti matopiwa naMwari muono kuti nematambudziko amuri kutaura kuti makasangana nawo tangai organization ndimi mufana kutoitanga chitonyorai mapepa tiuye tigadzire tiregister organization iyoyo. Nekudaro ndakabva ndatonyora mapepa maconstitution zvese ndichibva ndanyora ndichibva ndaendesa kwamakoni vachibva vanondibatsira kuti zvinoitwa sei nekuzoti ive inenge ichisvika pachinhano chiri nani chekuti yakugamuchirika kuti inge ichishanda munyika dzese constitution yedu kuti ndikwanise kunge ndichipiwa gwaro rekushanda zviri pamutemo yatinoti certificate of incorporation registration certificate. Vandigadzirira zvese izvi mapepa akazoendeswa kuprovince ndobva organization tatoitanga. Mukutanga organization kwatakaita ndimo mukuzodzidza kwandakaita kuti handisini ndega ndanga ndine matambudziko andanga ndasangana nawo. Vabereki vazhinji vana vaneHusope vaitambudzika zvikuru vachishungurudzwa mudzimba kunzi sei vana vadaro. Tichiona kuti muganda reHusope mune zvipomerwa zvakasiyana siyana. Vamwewo vanoti zvinounza munyama sezvakanga zvichaurwawo kuhama dzemurume wangu. Vamwe votiwo ijambwa guru rinenge riri kubva kumusiki uri kurangwa pane zvitema zvawaiita. Vamwe vofunga kuti aiwa pane uroyi hunenge hwasanganika naho. Vamwewo votaura kuti kwete munhu wechidzimai ndiye anenge aita misikanzwa ashereketa aita zveupombwe achiita zvechipfambi zveunzenza nevamwewo. Saka nekudaro takabatana tikaisa musoro pamwe chete kuti tikwanise kubatsira vanhu kupa dzidziso yakakwana kuti zvinomborevei kuti mwana ange achiva neHusope uye imhosva yake here mwana, imhosva yemubereki here, imhosva yaamai here, ingava mhosva yani. Takatakurudza mhosva tikaona kuti hapana mhosva ndosaka takazotanga sangano tidzidzise vanhu kuti kwete zvese zvatinofunga izvi zvipomedzerwa zvokuti mwana aita musope hakusi kuti pane zvikonzero zvakaipa zvaitika asi kuronga kwaMwari mukati meropa ramai mukati meropa rababa munenge mune atinoti pachirungu magenes anoita kuti mwana ave musope. Saka takatanga sangano ndokutanga kubatsira tikapiwa certificate muna 2010 neMinistry of Public Service, Labour and Social Welfare kuti tinge tichishanda zviri pamutemo tichipinda munharaunda dzese dzingava dzakatikomberedza kana dziri kure kuenda kumamisha kunodzidzisa vanhu maringe nekurarama kwevanhu vaneHusope. Saka ndiwo matangiro andakaita organization yakatangwa kuburikidza nematambudziko kuti izounza mufaro pari zvino nhasi mufaro tichibata mabasa akasiyana siyana amwe anova tichaona seorganization tiri kushanda tiri pamwe chete tiri vanhu 12 vari kutungamirira board asi tine vamwewo vanoshanda vachibatsira vatinoti mavolunteers kwese kwese kumativi mana tiri kusvika tichibata basa. Handizive kuti tingachenda mberi nemabasa here munzwe mabasa tiri kubata sesangano reAlbino Charity Organization of Zimbabwe. Mazvinzwa muri Zimbabwe ndozvari kutaurwa namai Mainato pamusoro pekutanga kwavakaita organization yavati ivo vakaita zvekurotswa kuti iveko. Muri yeZimbabwe ngiyathemba lapha laluzwa udaba olwayenza ukuthi umama lapha ekwanisa ukuthi eqalise iorganization le uthi kwaqala ekuqaliseni kwakhe umntana wabeletha umntwana ngesindebela lingicorrect muri yeZimbabwe kuthiwa yinkawu. Uthe khonapha esenjani esebelethile umkakhe azange kwamukele njengento right but wakuthatha ngenye indlela. Izihlobo zakhe zakwenza nje bathela ipetrol emlilweni kwaba wesi nje abazange bekuthande futhi bamyenza inhlekisa kodwa khona khana kwamenza ukuthi enjani kumdrisi ubuhlungu engakwanisa ukuthi njani la yakwamukele but umama akhe omzalayo uthi ngwamenza kanjani wakwanisa ukuthi emtshela ukuthi hayi akulanto embi okuphiwe nguNkulunkulu njani fanele ukuthatha ukubonge ngumuntu layo njengathi ochene kuphela ukuthi yena unjani. So ekuhambeni kwakhe kwesikhathi
dinga ukuthi kanti abantwana bami ngabaphilisa njani yikho ukuze phuphe phela iorganization le ayiqalisayo la namhlanje elokhe ikhona somuli eZimbabwe yindaba aqalisa yikho yindaba ukuthi waqalisa njani organization yakhe. Manzwa kakuti zvakare kuve nemwana anenge ari musope unototaurwa zvinhu zvakawandisa. Tidzokere kuna mai nato, ndezvipi zvimwe zvinotaurika pamusoro pevana vakadai? Ndinonzwa vamwe vachiti dzimwe nyika vana vakadaro vanourawa kuti varapiswe zvirwere zvakasiyana siyana. Maybe mungangotipawo rumwe ruzivo rwezvinotaurika pamusoro pevana vanenge vachirarama nealbinism. Inonzi Kelly Magwada. Then kurukumba ma-challenges tikati hana unyanyowanda but tingati ema-sunscreen nema-heads ndo zvinhu zvonyanya zvinonyanyodiwa tisingatarise zvinhu ndo zvinhu zviri important zvinonyanyodiwa. Then kuchikoro ma-friends anenge achitonetsa kuwana. Sometimes peza wangoti ukaenda kuchikoro unonga kuti zvinhu zvako uri wega until wadzoka kupi wadzoka kumba ndokuti ma-friends anenge achitonetsa anosarudza kuti utame neboys ndo dzishoma ndo dzisingasarudze but utame neboys mupezwa kuti unoti zvinozonetsa zvinozopa mutauro futi saka mupezira wangogara uri wega wangonyarara zvikazopera. Then when I grow up ndinongoita chinenge chaenderana nemasubjects anoenda buda nawo. Ndinonzi nyara dzekuseka kana ndiri kuchikora ndinakana challenge yandinowana asi kunokumba vanhu vanoramba tamba neni kana ndakura ndodaita doctor. Sei vachiramba kutamba newe? Handizii. Saka kana varamba kutamba newe unozoita sei? Ndinoziva ndotamba ndega. Okay. Zvinoitika kakawanda here kana tikahwaniwo? Izvi zvinoitika everyday. Ini ndonzi Jane Damba, ndodzidza kuStarbright Academy. Ndikuita form 2. Kuchikoro uku ndodzidza hangu zvakanaka. Ndakatambirwawo nematicha angu zvakanaka, hapana kana problem yandinayo. Ndinatsodzidzo zvakanaka, vanhu vese vandinotsonditambirawo semunhu semwana turi kuchikoro. But chinhu chandingangoda kubatsirwa nacho inini ndinenge ndichida kumasunglass because dzimwe nguva ndakagara hangu padhuze nebhodhi but maticha mamwe acho anonyora zvidiki. Kuti uzoramba uchingoti ticha zvamuri kunyora zvidiki anenge achikudza kuti kwenga uri pamberi one sometimes ndozonyorerwawo nevamwe vana maquestions but zvimwe zvese hazviri right. Ndichingoti ndione organization yekundibatsira kuti ndiende kuchikoro vari kumbosa mwana paunogona. Zita rangu ndinonzi Progress Mupururudzwa, ndakaberekerwa kuBhoera kuBastion of Bridge. Chekutanga ndoda kutenda inorarama ndiri albinism. Ndoda kutanga kutenda anonzi mai nato vakandibatsira mukati meupenyu hwangu. Ndanga ndine sun cancer but vakamira neni, hama dzangu dzakada kundibatsira dzikatotadza asi mari dzinenge dzinayo but mai nato vakakwanisa kundibatsira kusvika ndarapika sun cancer ikapera zvokuti nawo ndotonzwa ndiri fit. Ndanga ndine sun cancer pahuro but yakatorapwa zvikaita zvakanaka. Ma-challenges andosangana nawo mukati meupenyu kuti anotisangana nemunhu ari albinism akamira akadai. 1, munhu ari albinism kubva achikura kuenda kwake kuchikoro anogona kugona but pakashayikwa munhu anoita care naye kana kuchikoro maticha chaiwo akatadza kuita care naye mwana iyoyo anogona kufoira mukati meupenyu hwake. Zvinoda munhu ari albinism zvinogona kuti netsei kana kuzvinetsa kuzvigamuchira. Ini ndiri mumwe akaenda kuchikoro kwazvo but ndakazotadza kuenderera mberi nechikoro nenyaya yekuti mabatirwo awo ndaitwa ndiri kuchikoro ikokoko zvanga zvakati siyanei nemabatirwo aitwa vamwe. Ndabatikira munhu ari albinism kana kuona chake neproblem yeshort sight ukasamaneja iwewe uri kumudzidzisa kuti uone kuti ari kuita zvinhu zviri right anogona kungoenda achiti zvindibve but pasina zviri kufamba. 1, munhu ari albinism ane big challenge mulife yekuti tinogona kuti anogona kuti akura kuti awane basa chacho pakambani zvinogona kunetsa kuti zvigamuchirike neproblem yeshort sight anonga achingodzakisirwa pese pese.
2 munhu ari albinism akashayikwa kana madhona madestiny helpers muupenyu zvinogona kunetsa ndakuti kana kuti atange project yacho kuti atange project yakati inoda mari kuti awane mari yacho yestart iyoyo kuti aishande futi zvinogona kunetsa because kuti agare pazuva zvinhu zvinonetsa zvakanyanya kuti awane malotion zvinhu zvinogona kumunetsa zvakanyanya saka zvona zvinoda madestiny helpers madhona kuti atenge achimubatsira ndo machallenges anosangana nemunhu ari albinism zvekuti pakashayikwa munhu anopindira mukati meupenyu hwake kubva achikura chaiko anomumaneja upenyu hwake zvinogona kunetsa chero nyange aine chipo chekuti anogona but zvinonetsa even chero akanzi awana basa racho futi pakashayikwa umwe munhu anogona kumumanejera zvinogona kumukangasana neproblem yeshort sight iyeyo kuti aone kuti business rake riri kufamba sei chii chiri kuitika kana aine zvaanenge achiita mukati meupenyu ndikati ndo zvimwe zvinhu machallenges anosangana nemunhu ari albinism zvimwe zvacho zvinogona kuitika ndakamboona umwe vanhu vaiti vanobatsira vanhu vari albinism kubheshina kufanana ndiri achivapa maproject ekusona kana kuita whatever zvimwe zvakadaro but ini ndakazonyasa kuzvinotisa futi ndikazviona kuti munhu albinism ukamupa that project but pane pamwe pokuti unogona mupa project womuti wamudzidzisa kusona adzisa muchini yatengwa madzisana kusona kana usina kumupa start yacho futi yekuti atange kusona zvinhu zvake zvaanosona iye zvinogona kumunetsa futi kuti akwanise kunzi ane chake chaari kuita chirapo tinogona kudzidziswa kana kudriver kana kudzidziswa munhu kana kuita whatever imwe project anogona kuita but once kana pasina destiny helpers zinogona kumubatsira futi paproject iyoyo kuti araise mari yekuti akwanise kuita that project zvinorema zvinhu zvinorwadza zvekuti vazhinji vanhu vari albinism vanogona kunyanya kudzakisika nokuti anenge asina kanawo mari uye mafriend haanyanyi kutamba naye nokuti anenge asina mari kuti awane mari chete kuti asati kuti atange kana business zvinhu zvinorema zvokuti zvinotoda kuti kana dei hurumende yatopindira vanhu vanonga vakundikana vacho vanonga vapedzawo chikoro vasina mabasa ekuita vaigona kuvabatsirawo kana nemari chaichaiyo yekuti aite chinhu chekuti anonga achiita chinomuzomuraramisa mukati meupenyu asi chiine futi umwe munhu anomaneja nda ari ega anogona kuzvigona but zvikashaya munhu anomaneja mukati meupenyu hwake anogona kuzoita failure futi munenhau yeshort sight inini ndinonzi Diana Hamela ndiri mstudent wesocial work ndiri paattachment ndinoita attachment yangu panapa paaukos paaukos panapa kana tisina hedu office work yakanyanya tinouya tobatsirana nevana like zvandiri kuita zvihelp them with their washing especially maminors vadiki vaivaya vasati vagona kuzviitira then vahombe vacho tinenge tinavo zvekare tinenge tichinyanya kutaura navo vasikera sei kuchikoro machallenges avari kufesa and we help them nemachallenges ekuti vanogona kuzviovercome sei and from the time yandauya panapa handingati ndadzidza zvakawanda because vana ivava pandikatangisa kusvika vanga vasiri that comfortable neni I think maybe inyaya yekuti kunze kwavanenge vachienda muzvikoro mumastreets kana pavanenge vachifamba vanenge vachimistreatwa just because vanorarama nealbinism saka pandakauya vanga vasiri that free but izvezvi zvine time yandaspenda nditoona kuti vakukwanisa kuita open up and vamwe vacho vaitondozoti saka you actually treat us like people takangofanana wani tese tiri vanhu zvandokwanisa kuita you can also do and you can even do that better than inini saka ndo zvakanyanya zviri kufanapa tinoitawo mamwe maactivities akeredu panopamba tinomboenda out and ikokoko tinenge tichiinteracta navo tichimboita kuti vamborefresha vambokangana zvavanenge vasangana nazvo mucommunity zvavanenge vasangana nazvo muzvikoro zvavanobva and recently takaenda ku-the international day for people with disabilities havakafara just because vakanosangana nevanhu vakawanda vanoraramawo nemadisabilities akasiyana siyana and zvakaita kuti vafilewo included and zvakaita kuti vafare just because vaionana nevanhu vanorarama neurema hwakasiyana siyana vachisharewo maexperiences avo vese and vakatoona kuti havasi kuita sei havasi kusaririra zvandingade kuudza mhuri yezimbabwe pamusoro pevanhu vanogara nevanhu vane albinism ndezvekuti musavige vana ngavabudidzwe vana ngavaendeswe kuzvikoro
kana musiri kugona kuchengeta vana munofanirwa kuconsulta the ministry iriko moconsulta munokwanisa kubatsirwa nezvamungade kuti vana venyu vararame. And just because mwana ane albinism that doesn't mean kuti hapana zvaanokwanisa kuita. Isusu as a society tisu tinoti munhu is disabled, but munhu hakuna munhu anonzi ari disabled, munhu wese ane zvaanokwanisa kuita. Saka vana ngavabudiswe kunze uko. Vana vedu, we are 5, if I'm not mistaken. We've got 5 of them. They're in Form 2 and we're in my different classes. Saka, I'm watching to know about my positions within their classes, but you know, one are bell ringer, timekeeper. So far, they just mix with others in the normal way. We don't isolate them. Kwesinoziva ivo vana pachavo vamwe vanenge vachisekana vachiti uyu ane albinism vachida kuzvita distance. That is not apparent in this school. They play like any other child. Hatimbozvoni vanotamba vese vachidzingirirana vachita sei. Maybe kurudzira mungangoda kupa vamwe vana kana kuti tingati zvimwe zvikoro zvine vana vakadaro. I think the best way of dealing with vana vane albinism kungosanyanyofocasa kuvataridza kuti mune albinism, kungovatreata in the normal way like you are treating anyone. Although panozoita ka difference kuti you don't use too much force on them. Too much force, like in the past which in corporal punishment, you do not mete out corporal punishment kune mwana akadaro. And zvinoda kuti kuva sensitive kuti kana ari muclass because of vision unogarawo kumberi, kuti garai nechikumberi and the like and the like. My name is Blessing Mfurutsa. Tiri pano pasengeza 3 high school. Pano tinodzidza edu zvakanaka. Maticha anotitambira zvakanaka. Zvese zvatinenge tichitaurawo vanotibatsirawo zvakanaka. Takada kuti tida kuendawo padhuze nebhodhi vanotinzwisisa. Vana vazhinji vacho vakutitambirawo zvakanaka kuti ndo zvavatori vanawo. Saka kana tiri kumberi kwebhodhi tinodzidzawo zvakanaka ende vari kumashure havatokomplaini zvavo. Tingati pane matambudziko amuri kusanganawo nawo here? Inini seni zvangu haakana noti vandodzidza navo bhozvo kuti. Chinangwa chako kana wapedza chikoro uda kuzoita chii? Inini kana ndapedza chikoro ndoda kuita engineer. Sei wauda kuita engineer? Ndo inenge inotondiitira bo. Ndinonzi Kadien Juma, ndiri Form 2, dzidza pana pasengeza 3 high school. Mune machallenges here amuri kusangana nawo mukudzidza kwenyu? Mukudzidza kwedu machallenges izvozvi amuklasi medu muri right zvona.
maticha edu anotidzidzisawo zvato zvavanenge tichida kwazvo. Shuviro yako kana wapedza chikoro uda kuzoita chii? Shuviro yangu ndakapedza chikoro izvozvi sandanyatsoziva. Mazuva zvato unoita basa rei? Ndisandanyatso ndichaona masubject anendabuda nawo. Ine zita rangu nonzi Tanatswa Chongwe. Ndodzidza pazengesa 3 high form 2. Pakudzidza kwako mune ma-challenges here amuri kusangana nawo? Machallenji ndengotiyo unenge uchitondonogara padhuze nebhodhi pamwe pacho chete. Nini ndonzi Trisande ndodzidza mu37. Ndodzidza mu37 vana vane kusangana navo tinoda, it's like hatikwanise kuvasarudza cause ndozvavari. Saka kuti taselect obva kwatiri hazviite vanozofila out of place. Saka totongowatambira sezvavari. Dzangu Shonya Nkondwa ndiri mu19. Vana ari albinism sometimes totamba nawo but hatitambe nawo zvazva sekuti ungotamba nawo singati sechi se like bhora so bosi tatamba nawo bhora vakushuka sometimes maskill zvanga zvawo zopora kwazvo kana kuti pazuva sometimes hatinanyotamba nawo. Asi paushamwari munowirirana stere? Totowirirana. Tototamba zvakanaka sometimes. Vanokukunda here muzvikoro? Vamwe vacho handinganyepa but vamwe vacho vanondikunda. Because vamwe vacho vanenge vari very intelligent. Vamwe vacho vanenge vari madown sometimes. Sometimes umwe wacho ukazomuti sevamwe vanenge vasingatambe nawo hati vanenge vachida kungoita like kunyaya vanhu so saka vanobva vaita kakushokwa. Saka ndopatineta kugadzirisana ivava. Petronella Nyamota ndiri mu37. Tinongotora sevamwe vedu hatina zvekuti ava vanotamba vega vanotamba vega, tongotamba nawo zvikangofanana. Pakudzidza unoona vari vanhu vakaita sei? Pakudzidza zvienderana nepfungwa dzake kuti anenge achifungawo zvakaita sei, asi vamwe vacho vanenge vachigonawo, vamwe vacho vanenge vachifungawo zvinhu zviri nani. Ndizvipi zvaungade kuudza kune vamwe vese vanodzidza vakasangana nevana vanenge vaine albinism? Vanofanira kungovatora sevamwe vavo vasingambovashoriwo, vachingoitawo vachingovatora sevakafanana navo. Kuti havafanira kushorawo vamwe because tese tingori vanhu. Saka vanofanira kungoitawo zvakafanana nezvevamwe vachingovatora zvakanaka. Chera nyaya yatanga tinayo maionawo sei? Hayi, indaba ekadesilayo muli yeZimbabwe ndithemba lizizwele izikhalazo zabantu, lizizwele umuntu aqalisa phela ikuthebe le ndawo yona le ukuthi egcina abantu abazinkawu. Ngiyathemba ukuthi muli yeZimbabwe ngeke ngalitshela ukuthi lingincedise ukuthi ngibe kwazi ukuthi i-albinism kuyini ngesindebele but hayi mina ngakhula ngikwazi ukuthi ithiwa zinkawu. Muli yeZimbabwe lizwile izikhalazo zabo zonke abafuna ukuthi bencediswe ngazo, lizwile konke nje abafuna ukuthi lapha abangakwanisi khona kwanisa ukuthi phela njengemuli yeZimbabwe singene lathi sikwanisa ukuthi sibathengele amafutha bona lathi ama-sunscreen. Siyakwazi ukuthi tinochera namhla siyakwanisa ukugcoba ivaseline, kusasa sigcobe amanye amafutha asibe affected but laba bale jwabu labo elifuna amafutha aqondileyo. Muri yeZimbabwe sekutaurwa kuri kuitwa naChieraka, vana vane husope vari kurarama nehusope vanoda rubatsiro rwedu. Vanhu vakafanana ini newe, chandingade kukuzivisa ndechekuti ruzhinji runoona vakaona munhu ane albinism vanobva vafunga kuti aiwa hapachina rwendo, aiwa zvakazodai zvikadai. Asi ngade kukuzivisai kuti tine vanhu vane mukurumbira chaivo
vamwe vacho vashamarari tichavaunza panapa vemudzinepfenyuro, vamwe vacho malecturer chaiwo vamwe madokta asi vari albino. Saka naizvozvoka vanhu ava vakafanana nesu vanodawo rubatsiro rwedu. Kazhinji kacho kapanoitika nyaya dzakadaro dzinowirawo zvakare mumhuri dzisina yatingati mari yekusapota vana vakadaro. Naizvozvoka mai nato sematauriro avaita vane sangano, muripo pakubatsira sangano ravo. Vakatanga sangano asi hazvirevi kuti vane mari, chido ndicho chakavatuma kuti vange vachitanga sangano ravainaro. Naizvozvo vanotoda rutsigiro rwedu, rutsigiro rwako, rutsigiro rwangu inini newe. Mhuri yeZimbabwe, ngiyathemba phela lizwile uma inathi ekhuluma ngoyaqalisa uhlelo lelo ukuthi hayi mana phela ngigcina abantu laba because iningi lethu njengemhuri yeZimbabwe abalanzwisise ukuthi bebekwazi ukuthi abantu laba ayisikho ukuthi zalahlela ukuthi abanye babecabanga ukuthi uNkulunkulu kumbusi lahlekele usithethisile, but umuntu wangikhona ufanana lathi. So esikufuna emhuri yeZimbabwe sicela ukuthi sincedisaneni, siyakwazi ukuthi amafutha angikhona ayabiza sibili lapha nxa ungafuni wathenga, kodwa uma imnatha isikuthi ule mali ufuna ukuthi nje abantu laba bezizwe besendlini bezizwe behlaliseke kuhle bengachothozwa ngabanye abantu. Ngiyathemba ukuthi kulabanye ngabe lihlala labo khona ngapha ezindlini o esigabeni lingabachothozi, bahlalani labo kahle, libekwazi ukuthi bafunani ngesikhathi esinje. Nxa ilanga litshisa bagcoba amafutha nje, yikho phela ukuthi sihlalisane labo. Kulabantu abaningi kakhulu, abanye bayasebenza lapha emaredweni, abanye ngama-models, abanye abantu abakhulu abayenza izinto ezinkulu. Ayisikho ukuthi umuntu engatholakala le-albinism senjani sengumuntu lwana ongelancedo. Hayi, abantu bangikhona siyafanana nje, sichiyene nje ijwabu kuphela. Ndingade kukuzivisa zvakare kuti tichakupai full documentary iri tangorita hedu asi rine zvimwe zvakawanda zvatasiya, nekuti ka vana ivava vanoita mabasa akasiyana-siyana. Ndofunga pamufananidzo muri kuona vana vari kutengesa sadza kana kuti chikafu kuvanhu, dziri nzira dzekuedza kureiza nadzo mari kuti vabatsirewo vamwe vane dambudziko rakaita seravo. Mhuri yeZimbabwe, ngiyathemba ukuthi liyabona phela lapha empikitsheni kulabanye abathengisa izithwala njengawo wonke umuntu nje ophilayo eZimbabwe. Bakhona abantu abafana balejwaba elingayisibo leli le-albino ababe bethengisa izithwala, labo bayenza bephila impilo efananayo, bathengisa izithwala phela ukuthi bekwanisa ukuthi beziphilise, bethenga amafutha wona la adingakalayo. Abanye sizathi ukubuya leyinye futhi part 2 ye-documentary silitshengisa ukuthi bayenzani, ngoba kulezinye izinto beside ukuthengisa izithwala abazenzayo. Avagumire mukubika sadza chete. Tine vamwe vari kuita zvekusona, vachigadzira kanhumbi dzatinopfeka kuti vange vachikwanisa kuzvisapota, kusapotawo vamwe vakadaro. Dai zvatibata isusu muri Zimbabwe takwanisa kunge tichibatsira. Ndingade kukuzivisai kuti sekuvimbisa kwatakakuitai kuti tine DREWMAS MEDIA English channel that is coming very soon, haina svondo isati yatanga. Naizvozvo tichaisa documentary irori riri mururimi rwechirungu. Mhuri yeZimbabwe, njengoba limuzi uAndrew khuluma ukuthi bakhona abanye abathunga ama-designer sibili abakwanisa ukuthi bethunga impahla zethu zona lezi njengawo wonke umuntu. Bakhona abanye abayenza izinto ezitshiyeneyo kakhulu ukuthi phela labo beziphilise. Mhuri yeZimbabwe, ngiyathemba ukuthi sake salitshela ukuthi kuzaba le-DREWMAS MEDIA English, lapho ke bekukhulunywa khona okabe kule ma-documentaries atshiyene amaningi kakhulu we-DREWMAS, but akhulunywa ngani ebhalwe ngesikhiwa ukwenzela phela ukuthi laba bangezishona kumbe isindebele bekwanisa ukuthi bekholise njengani lonke. Ngiyathemba ukuthi abaningi labe likholisa limelele kwini i-DREWMAS MEDIA, but abanye babe bengakwazi befuna ukubakwazi. So ku-DREWMAS MEDIA English yikho lapho kuzathi umuntu wonke nje ofuna ukuthi ebekwazi nge-DREWMAS MEDIA lezitori ezenzakala ezithole phela ngesikhiwa. Naichere Shumba mapedzere kutaura isizwana chi-arrive in the war yetotaura. Ndinozviziva nyaya yacho, ndoiziva. Ndosaka mazuva ndikunyanya kufarira kukuisai kuseri kwekamera. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDREWMAS MEDIA. DREWMAS MEDIA taking you to another level.
Quite another level, highest level. Haya. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga,